Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Akando wambaita hundi ungandoti achindofamba andoparika kufamba nembuka akudini akutobudisa uruni nini achifamba kusvika munini yakangwedzera kasi asi ndikuruta baba ndikubeso achitaura nezvazvo kuzoguma munini aisvika izi usasangana nababa wako imbomira kuona nababa wako aisvika imboita saizvozvo kuzoguma baba kuta kuti nditaurira izvozvo bane wanhinini uye akundotigari tese nina ndovhara mba kuenda kuna baba izvo nina akabuda akabvaita kuchitsidzo kwakaendeswa kubva munenge muna May muna November paakaendeswa munini up to now nina ari kunonzi kwana Pai baba angu haasvikipo anoziva nini asimboziva kuti mwana uri kugara Pai uri kuita nezvii asitomboziva upenyu hwake rurama munini andori ikoko anzwa saka izvo zvandogara ndichitangarira mukati meupenyu kuti ndikatasa imba yedu kuti chii chinosamboitika vamwe vana vamaikuru vakapera masitendi nababa wese zvaizvo warengenzwa wese asi isusu mukati memba yedu hakuna kana mwana akapirwa stendi nababa kuzi mwana wangu westendi igara zvaizvo pastendi panitori inini paritonetsa nyaya yekunga kuti kwanzi ibvaipo pada kuisa rochi asi baba akakwanisa kubvisa tatatowanda nevamwe vana umwe mwana akatokwanisa kubviswa takagara kuti panapa neapa takakane mumwe mwana akatobviswa ini ndiri mwana wamai ndiye mwana wamaikuru kwabviswa zi uya ndikupe stendi kuende pandasiwa ndirimo saka izvo zvandogara ndichiti asi handichiona upenyu ndorarama nemaitira ndamberi kwangu ndobva ndasvika pandazvitarisa pandazviona kuti izvi zvingobva zimwe pane zviri kudini hazvo pane zviri kungoitika iyo ndinga ndichimbofamba ndichimbonzwa kuti chii chiri nyananetsa chikide ndikasvika pautanzanzi baba wako zvaizvo uri kuona kuti uda mungwarira ada kukuuraya une banga afa adaso anonyora zita rako dai asi anyora zita rako ada uribaya asi uri aripota achiti rega ndisiye aibva amboregera ndosaka washona ambachintanzi zvichinga zvinoita ndikuteramira ambachobva zvatanga kukwidza saka ndinobva ndatasa grafu racho bva ndinati ndinosvikepi ndikuda hundo dzakadai ndozvasvika ndisvike pana pasevuruta ndavoma wakuda kunyazoita sei nazvo ivi ini maindi yangu akuda kubatsirwa sekuti ndingaita sei hanzi pfungwa dzangu inini changamiro dzoda kuti ndibatsirwe dambudziko riri pandiri rese ripere ndakupikirwa hanzi ndida kubatsirwa hanzi kuti dambudziko rangu ripere zvazviri izvo uchida kubatsirwa mwanangu unobatsirwa nyaya dzauri kutaura idzi ndandabva nadzo zvangu kare kwese kwandandiyunanganonga kuya ndichikuudza kuya kana ukataura zvako inde ndakateerera hangu asi ndandabva nepamuzi wenyaya hazvina kuita zvakanaka chakuudza mubatsiriro andinokuita kuti ukundi kona mbavha uirongiraka ngaiudza here mbavha undikurongera uza kuya kuzopa kumba kwako amboiudzi sakona mbavha uirongera saka pamunobatwa mudzimai anoti zvaizvozvi kana honde dzanditaridza kutobata nakadziva haandisatambukata anombondibunja handisaiziva asi anozvinzwa saka imimi vanhu ava vaviri vamataura maitoziva kuti vakadzi vevanhu nditozviziva motozviziva umwe wacho mukadzi kanotisa ndotodza uri kule ndizvinotondinetsa umwe wacho katasa nezeri rake munhu atokura anenge atorima 40 something years mukadzi asi ndikwatatasa kuti nemunhu uyu kana kuda kuzvitarisa kana kuti lingi nakurwirana kwacho ndikwandatidza kuti munhu kundotaona kana umbomfimbo changu ndokuda chichi otokora zvaita zvakadai asi oright ndira kuti changamiro achimbonwa vavava uyo mukadzi wokutanga wamamutaura kuti manga mine mari yake ndobva azoti uya maakusvika kumba ndobva masangana naye ndobva mapedzera mararamisi makataurana kuti chii apa nemukadzi ipapo zvezvo zvangagona kuda kutadza kuexplaina zvakanaka because handina kana nditsanangudza choba ndizvinhu zvakatiitika ipapo chakangu kana kuti nemari yake katakambondibvunza handina kana chakangosvika basi pakasvika pasi vanondihaga then ndakabva ndasvika vandasvika ndangomudetsa kati kudii vandasvika ndatodika vandamuisa pasaidi vandamira pasaidi chingopedza daro kana ndizonyatsombozva tichaitwa nzvimbo
Achatosizi. Maona mararamisi. Tichindopedza takutanga kutokwidza ndopara kutasangana nemurume wacho. Koyo chipiri chemberi. Wechipiri uyu akangati pekutanga akauya bhasha anga chitwa nzara kudeni kumba kwake ndopara ndasvika okay. Ndikata yendi yamfura chibage chimba kwangu. Asvika vafura chibage mumba kwangu. Ndandenda kubasa. Ndobva afundidza kufura chibage chiya asi akafura kekutanga vafura kechipiri. Kechitatu vasvika vasika ndikaziye ndoda basa chichichi kumba kwako dini. Ndangoti no ndazizwa. Ndazizwa nechibage changu choda kufurwa chechima division akasiyana nekuti chimwe chachiri kumba chimwe chandakarimira kumba munda umwe munhu ndakarimawo. But okay. Tanga wangudaro then ndiko ndakaza ndoti nini ndasvika ndazofuna ndikati mangwana ndangoti alright unoenda masaga acho achidedini achida kuisa chibage icho ndangoti alright wasvika mukadzi wasvika vatenda matanga kuti kazi iwe chii usingambotaurawo neni about ndikati utaneka munoda kutandika indi hatikusitotaura here kubva ipapo kana ndinezomboziva kuti chichazo tichimbone mukadzi handitombozvizivi mukadzi wemunhu futi vamararamisi wautoratise mukadzi vamabatwa idzi ngedzanditombotangu dzekubatwa idzika idzi ndakagara muharara ndakagara ndichitongwisa ndikabvamo iyo muharara ndakazotosvika pautotisa ndaona ndikati kuti hamuna machaibwanisi navakadzi vanhu vandasvika ndasimuka ndabuda vandasvika ndashandana nepamutare futi vandasvika ndagara mamutare mumu ndakasvika kubva mufuti ndototi achaukwanisi vandagara ndaenda futi dzanzi dzekubatwa idzi dzekubatwa idzi ndedzindana ndikati ndikungada kuzofamba ndonobvutswa kuti chiinyaunetsa ndosvika za mukati memusha menyu hapana zviri kuitika mukati memusha menyu akaromba asi ndizviri vese munin'ina zvangotaurwa nachangamira munin'ina wangu yese ndoti last boni pamedu akasvika pakubatwa akatauka iye atokaendekaenda akarota ndakarara mumba akarota kamunhu kari musai kwemubhedha wake kakamira kane maoko achitsvedza then munin'ina akabva apepo kandobva aita switch on yelight achibva atarisa kuti akambai akatoriko kamunhu kaka kakatombata kora kamunhu kaya munin'ina waya buri avhatisa vaabuda kunze wasvika kunze chii ona kuda kuti asamba wachambva washaya kanhu kamunhu kaya akatawa kaya siri kaya kamunhu akatondibata kora kane maoko atotsvedza kudai pamunika wanzo saka zvino ndobva ndatarisa muna mhando idzi izo ndibone mombe kubva pakatanga kutenga mombe aindotenga mombe dzimwe dzichindofa imwe chakabva kwazi yaora chiropa yanzi yaora chiropa ari mombe vati vaitenga izvo pane imwe yakabva kubereka apa yabereka mwana wayo vatra vandoendesa kugoma up now. Alright. Mati makambogara Marare muchidana futi nevakadzi vanhu muchiziva kuti vakadzi vanhu saka Marare vangani vamuchiri vamunofu vatatu ndikuenda kwamutare four yakazotogumata zvochi umwe wacho aigara kuinyanga umwe wacho aigara mugimboki umwe wacho aigara dora angara mutauni four muchitoziva kuti mukadzi munhu nditozviziva asi amizvo zvinondindasokunechikuti ndakasvika pauzonanisa ndondobatsana zayo shamwari uchasvika pauzotenga saka munonyenga vakadzi munowanyenga kana ivo vamwe vekuharara nekuwamutare munowanyenga munowaita sei sekundisatsanangudzi dzekuti ndinofimba mukadzi kuti ndamfimba handina kana muti kandinofimba mukadzi handitosati ndatombozviita ndikotorakazinzeka mukadzi wangu andina ndakabva kufimba ndomakapfimba chete vamwe vesawa ungaedha pachikundoti ndatoziva nemunhu kwasvika ukanamba kwatanga kuti akafona isikanibobo kuzonzwa panyaya dzacho mapasha unofunga ngoti munhu uyu makani maindi dzekuti unofunga umufimba utombori nhabvo vanhu asi mapasha mukazongosangana ndomapedzera kwazonga matoranesa asi kuti tinonga wamufimba hauna saka noita mazuva here kana muchitaura nemunhu mutaura zuva iroro zuva iroro vazatoitika saka muchitarisa dambudziko renyu mimi rekudanana nevakadzi vevanhu muchitarisa dambudziko rine vandadzi venyu vaviri rekudanana nehama dzevarume sevana makambogara pasi iri mukati nayo zvizvi zviri kuitika mukati meupenyu hwedu sevana vega vega
right wana zvazvinoita ngekuti nombogara pasi ndinoziva kuti mukoma akatombotaura nababa akati ababa tadi kumbotsvaka wazati chii chiri kunetsa ona imoto zvadziri kuita iyo ndoenda nezvairo kuti inini ndakasvika ndikabva kuno ndikadzika ndosanga dzangu vanzadzi dziri yakati mwedzi umwe vanzwa zvemwedzi umwe ndozvakaitika akasvika poto baba ngatimbotsvaka kuti chii chiri kuita baba akasvika akati ndazviziva vakandodaro vasvika vandonyarara kuti anozvazuti asi ndikamutaurira baba unoa muriona sei ngatimboona chii chiri kunetsa ungozwa zai andika usikuna mari here ukabatsiwa chikaendiyo usikuna mari saka zvinhu zvandobva ndakuguma zati amai variko mai vangu variko vanoti chii amai amai hakuna kana netsana kana kuti akambondibvunza kuti mwana wangu unyaya idzi chii chiri kunyatsa kumboitika paya handisi handati kana wandiri ambondibvunza asati kwenyu kutaura unavo amai tinotaura navo saka ivo uri kundiudza kuti vakadzi vevanhu vese ava vakasakadza ukafa ukabatwa nerukavo zvinhu ndotonetsa kwase kuti hondo iyi mayasadze makati mukoko ekura kuti kana manzi majasadza kuda kuti taurisai kuti pamwe inenge iri nzara ka makuda kukolapsa wobvaunza kazukuru vasekuru zvine inzara ka muri kudarira changamire shumba muimi sunungukai musave makabatikana nokuti dambudziko renyu munyanzi uri kwanisa kuribudisa pachena munenge makadi makasununguka munoere changamire tsoka tsoka chaiyo tsoka iyi yatinofamba naye inopfeka bhutsi alright aiwa pakanaka zvinomudarira changamire shumba kana madara atanga munoti hongu asi pahongu zvamusingazivo munongoti kwete kuti madara akoimudze kudi kufamba asi nguva yekubvunza nezvichemo muchaipiwa nekutsanangura muchaipiwa mushure mamadara kumushande kupi mukuru honde pari akwana vheo makao pahonde papi ninge tiri babu bani maona kasvika maona ndindofuta kunzi babu alright aiwa pakanaka makambofambawo mukati memadhari handisati ndambofamba naingofamba mbasha usati wafamba zvako mukati memadhari unoziva here kuti uyo ukama hwako kana mwisha waugiri nekuromberwa kwavakaita mukati meupenyu hwako ihongu kana kwete handinyatsakwanzisa hanzi mukufamba kana chino makamboenda kumapostori makamborinzwawo here kuti musha mune urombo hwakabatwa pakati peupenyu hwenyu saka zvandandataurawo nguva zvinda kuzvinzwa ivi ndibako ndiri kufambidzana pamwepo ndichitarisa upenyu hwako mwanangu masango ako matema hauna chaunobata nemaoko ako chinoendeka chinoenda mberi hauna kuonoenda kuti nhasi ndazarirwa upenyu nhasi chero munhu akakuimbisa chinagona kutochizadzisa kuti zvoune jambwa rekupomerwa musha nedzimwe dzakuzinge usina kupara sako uchingopiwa nepaunenge usina kuzvira unongonzi ndiwe asi ndikaritarira zvangu mukati memusha wako ndiyati kare kare maitwa chikaranga asi chivanhu chaitwa mukati memusha wako ichi nhasi hachichaitiki nekuti musha wako uyu une mupatso urimo weguru kana ndichiti guru ndiri kureva mabarika ari mukati memusha wekwako saka mhuri nemhuri yako mira nechinyi asi ndichiritarira ukatarisa vana vasikana vemukati mezinza reikoko havagoni kuvaka misha yekuti vanochembera varimo vamwe vacho havazitori mukati mezimba
vana vakomana cheko vanokuti vachishandiswa nezvinhu zvavasingazivi ndezvipi. Hapana kungokoku vakomana ka rukato roga unobata makumbo nemusoro zvese. Hakuna kuonenga uchiti nhasi uri kuenda kana kuti ukurarama uchizoenda kupi. Uri panguva yakaoma asi ndichitarira mukati memba yako mwanangu kana mukati mevabereki wako mukati memusha wako so mwanangu makarimwa mabawi asingameri. Tinoziva vanhu vakarima mabawi anofana kumera wokohwa magutwa anozopa vana vachizvimbirwa. Zvine iwe mako makarimiwa mabawi emufananidzo pasi nekuda kushereketa wakaita sei vakazviitira pachavo. Ndo vakanotora zvinhu zvavo zvakutambudza vanhu nhasi, ndo vakanotora zvikwambo zvavo zvakutambudza vanhu nhasi. Mumusha mako munofiwa mafirwa hamunzwisisi kuti munhu afa nei. Nevamwe vana havana ndumurwa mukati memauko avo. Nevamwe vana havana madzimai kana varume nekuda kwevabereki venyu. Vabereki venyu mwanangu vane chekuita ndozvandikuedza kutaura. Vane chekuita pamusoro peupenyu hwenyu uende vanozviziva zvoenda kuti kufamba nemi vanobva vamhanya kuita ukasha mberi. Iye mwana uya akumbira kuti nai shumba ndikukumbira kumboti timbotekaira potanga kuita ukasha vari kuvharidzirana mudzani asi angawandi mumuti wenzombo. Musana wese unongochioneka uri panze makumbo chete tsoka chete ndo dzakawanda munzvimbo asi mwiri wese uri pai uri panze. Unopanzwa mungaite zvese zvaunoita mwanangu asi masango ako matema wakasungwa hapana kuonenda uite pfuma inoparira chenita hapana kuti zvese makakusunga kudai ende hausi wega wakaitirwa zvinhu izvi makawandisa makaitirwa zvinhu zvipi. Asi ndinongoti vakuru vanotaura kuti chisingaperi chinoita sei chinoshora. Mubvunzo wako mwana dzenguva yenye yekubvunza kana mune zvichemo inini ndambudzwa kaina seko ihondo yekungogara ndambachinga ndakagara kumusha kubva ndandikwanisa 3 years ago ndichimbosangana nedambudziko rekungoti handipfimbi musikana apa ngoti ambacho kufimba ambacho kutombofimba wacho kazhinji handimbowandi kufimba kungoita like ngatinekaringike kungakuwirirana here ambacho nemukadzi wemunhu kwazinefatika ambacho ndatorana naye mukadzi iye. Saka mumashure apo ndaimboti zvimwe zvinhu ambacho ndindoti hameno zvaiitika ndizvo pachindobva ndagara asi aptunoona pagore rapera nebisinoida kwasa 7 months pane vinhu zvakabva kutoitika pandobva takasvika kuzobatwa nyaya dzezvinhu. Saka asi zvakanga ndichibva ndazvitarisa nekubva kumashure uko zvinhu unga zvindodi zvindofamba ndichingosangana nehondo dzakadai ndakabva ndashungurudzika ende nekungonga tichitaurwa kumaprofita kuchechi kwedu kwadaimboendoita kwamarangi indotaurwa zvanzi vabereki vako vanozviziva. Saka baba ndobva ndasvika ndazofamba naye vasvika vataurirwa nababa ndobva ndasvika ndakasoenda naye taida kuona munin'ina nemunin'ina wangu kumashure pangu inini ndobva asvika vazi imimi baba mwana uende wenyere zvikanzi ende wangu zvikanzi mwana ndokona une hunde iri kumutera asi hunde manje anopinda mukati memapurisa manje unokati kwapinda mukati memapurisa asi kupinda mukati memapurisa anozoona kusakudzoka wake asi mwana ngaadai areurira kana areurira then movha manotora munoendesa kuchidzidzo mubatsire mwana dambudziko riri kwamuri muri ruziwa achitaura pamberi wangu akabva asvibata zvakanaka ndobva tangobvapo. Saka then takazobvapo anga asi kugara mupana anga achirwara ibva mubereka wamubaba
ndobva svika patazoenda pambanda svika ndakasanganidza mukadzi wemunhukadzi ndobva ndasvika baba vacho vataurwa ndana mukoma saka baba tati kumbonzwa kuti chii chiri kunetsa onai dambudziko rakura mukati memusha wedu tine vasikana vakwanisa kuita 4 3 1 wacho akabva pamurume ndobva aenda ese ari kuhodi spring ndokwaari akaribva murume angotiza pamurume andoenda umwe wacho ndobva ahurawo nemuzukuru umwe wacho bva ahurawo nabamunini inini vandasvika mira usataura chimhanya isitire makuwa hanzvadzi yako yakahura nani pane akahura nabamunini munini wemurume hanzvadzi yako iyi imwe hanzvadzi yako umwe wacho ndobva ahura namuzukuru wemurume alright asi varipo varume kana takabva vabviswa varimo varume avo umwe wacho wekuti kubva pamurume ndiakangotiza vaenda kuti springs zvezvezvo inini ndobva ndandipa mhandara paedlands parisavia ndikati ndichishanda ipapo ndakangotanga kuti ndine umwangu basa ndikati boys hachadi zvebasa ini zvikanzi chii vamwe vafunga kuti icho yandizotoita naizvo hachadi zvebasa pana zvikanzi iyo chii ndikati hachatodi svika kumwana akafunga kuti handiri kujoka handina kana nombogeza ndakangosvika bvandasvika mnangoronga zesicheo yangu bvandabuda bvandandoenda paedlands ipavo ndakasvikapo kobva ndasvika bvandatogonyeri rakanimirira gonyeri ranitraki kubvunza kuti kondivharere bvandamutarire ndadzamutare svike bvandatomira spidi ziri kumhanyanzi ndosvika pakwasvika watopinda mumotikari apa kwatomhanya tosvikapo ndichindosvika papasi kwatopinda futi mumotikari kwatodzika mondivhari ndindosvika mondivhari mutonga wafuna nemukadzi wemunhu tozi uripi makafonana nemukadzi wemunhu tozi uripi ndikati ndiri mwana ndofunga kuti obviously munhu iye ndani nechipiri chake $3 ndandinayo ndikati ndiripi ndiri kwaona vato zvikanzikasi anokwanisa kutengera mapamzi evo ndiipire mapamzi ndikati aikwani mari yenyama ndinayo vakati vaindakanzi nozi inozotoba ndikwa nditobvapo ndichindoenda ndobva ndasvika ndatoti ndichavandoita sisi ndiri kundoenda ndichisvika ndisati ndatombosvika nepamba pachoba vandatosangana nemukadzi uyu musati masvika kumba kwenyu ndisati ndatombosvika nemba wacho makatanga kusangana nemukadzi uyu atontera kutouya kutosangana nemukoti vandasvika ndabvunza nemuri kuendako kwatosvika otodidi otondihaga mukadzi uyu ndobvunza chii chamboita vandobvunzapo kana notombozaka pagara kwatorate sei mukadzi pamararamisi mukadzi wemunhu apasina nguva tichindopedza daro murume wacho vatosvika uchiva mabato mukadzi saka asi zvinhu zvandotarisa kusekuru chitarisa nguva yacho chizvinhu zvanyimaimbea zviri kuita neperiod mukati yekurarama kwedu ndichiona nesituation yandorarama iri kundirwadza zvezvo kana ndikatasangana vane mumba medu namukoma akafura kundoenda asangoenda john up to ninge 2011 up to now hauyi kumba mukadzi wemunhu karwachira kakomba kuti po zvinokuwadzana zvine makuva pasi kana kuraiwa ndiwe saka wakasakadza vakadzi vevanhu vesa pasino mukadzi wangu iripa naichavenzwisisawo panogona papaino mukadzi wangu ipava zvinotonetsa sekuti nemoto dzandosangana dzedzi ndichasvika nauraiwa naurotemwa chaimwedembozi dzimwe dzacho kuti ndingata kuti ndingadziziva chaidzo tii chinesamboitika zvinosvika pauzodiri mapedzisiro azvo azvi ndingatondinetsa zvakafana kuti kana wako ukanzwa nzara unonzwa ivo ndopari kutsanangura shumba kuti handizivi kunyange tikangosangana vachizviziva kuti mukadzi wemunhu maguma azvo ndiwayo saka arikutoti dambudziko riri pakuti ari kutadza kupedza chi dambudziko iroro kuridzivirira iroro revakadzi vanhu revakadzi vevanhu ndonyaya yahombeka pana saka pavakadzi vevanhu ndauverenga vaita vapfumbamwe kuviri ndokwamakabatwa marari makatidza kubva muchiita zvekutotiza kana murungu ndatodzawo mbakasvika ndifona nouya kubasa ndakabva ndarambana handisiko yako uya kubasa ndikafeta handisiko yako vandatomboke ndakatobva ikoko bva ndasvika ndamboenda mumagazi pamba namukoma
kuma sendi mugazebe ndasvika ndambogara 2 days rabda ndaenda kumusha kubvaika kwandakabva ndaitendifona dzoka kubasa ndisikuya kubasa chandi basa kuri kutiza nyaya iyo ungavona chasvika nazofa kuuraiwa chaiko enda kwenyaya idzidzi saka ini sekuru ndohunde handibva nayo kukumbira kubatsirwa undoibuza nezandiri nezeri racho kana ndinoti ndazvikaswirira kuti ndizive kuti imhepo handichaziziva makore mangani ngomba ine 25 years makore mairi nemashanu akubereka mudzimai zvinosvikawo kunze kwavo ndozvikuita murume wavo zvinotosvika mujenja oti chii zvekuti unonga ndibvunza nezvazvo asi atandopinda zvitarundibvunza asi atambondibvunza unotozvizvi zvoti murume abatwa arohwa ambochaiziti ambachaitirwa rikazi andaza kuzwa kati ambochi amasoko eunga wawana utauro hwake asi yekuti tambondibvunza iti murume wangu chinyambudziko rikuita ngerei kana zvirimbodidi mahakana asi atambondibvunza dzahanzva dzako dzakapera sei dzivo dzekubatwa nevarume vane idzi zihanzva dziwairawo hwana wacho uyo wekupumba nabamunini akasunungusa nemurume wake wekupumba nemuzukuru akasunungusa nemurume wake uyo mwacho ndakabva ndati nhangu achati bhosi avakarohwa wangu ari sisi akaenda kutora munin'ina atoredzereta bondo munin'ina ndobva asvika munin'ina bva atova nemurume wake bva aiswa padc apo pachitsidzo paangari airi kuchengeta maikuru wake ndobva asvika bvaandofimba nemukomana wake bvaandoenda munin'ina iyeyo asi isu aptuma rundochema ndozoti zvirobva kwabereka hinomira mushepo baba une bhachi endofamba anofamba endozi baba une bhachi nditwa komana twiri wainacho saka zvinhu zvinotondinetsa kuziva kuti unozachi ndifamba apo nditaurwawo ndichokwadi saka ndava ndavura kuguma ndiste mwanangu heyo nhamo yatsoka changamitoza kuti mafamba nayo zvenyu mukatotaura kuti zviri mumusha vabereki pano nepapo iya imi manga muchitaura nemadimikira muchitenderera iye abva ati tyoo ende hakasi kekutanga kunzwawo kuti baba ndo vakaita sei vakabata because edari mari changasangana nemari hautomboziva mboshoinosenzeona mukoma warusangana nemari amboita zvekurima ichaizvo zvekuti utambasho mutraki ambasho 10 tani yabhana unochinogoitira ambasho muri 1 wairi asi kuti unyatsa mutasa kuti unei hembe yake kutopfeka chambonyo unogona kutadza kuda kuitenga hembe yake kupfeka mushafaritsa kuti kana iri mari yacho iri kusenzei either watobata mari yacho kuti ufunga kuti mari yangu iyi da kudai sona da kudai unotona mari nyanga usine kusenzechi baba makambofamba nawo baba asana mfamba nawo makambovati hatifambe vanoti iyo kutaura kwavo wanotaura within pane 2 weeks apo ndasvika pangudaidza munhu pamba pangu ndoti inini ndidambudzika naro nonga ndondoranya dzodzora usongwa chichichichi ndofanda kusvika ndikati ini mbonibatsirewo ndobva asvika pambo vandibatsirabatsa pangu kuda vaenda tine mukadzi akazotaura akabva asvika vatora zvaitika mumba vangu vataura kwababa una baba kuereka vasvika vataura mukadzi ataura baba akabva vandaidza atuya kuno vandaenda nababa kuya ndakasvikapo ndobva andotaura kuti imimi wana ndiri kuziva kuti mubasho muri kufamba muchindibata muchindibata kana muchindibata uyai munditore tiende kwamunoda kuti tiende kwacho ndobandikuda changamiri saka zvekuti ndakambofamba naye handina changamiri ero basi zvanzi nemubereki kana muri kufamba muchindibata uyai munditore poitwa seya azienda kunani kwandiri angauye kuno vanokwanisa kuya kuti ndingasvika ndomutaura kuti baba angandimboende kwakati kuti akwandaita kunobva asitomboziva marange hakuna basa baba ndine kwandambofamba basa hanzi handikone kurapwa iye musiku tonzwa kuti vanoti ngauye zvawo inyaya yakanaka asi ini nichitarisa kana kuti ndiona sematauriro awo anogona pachimwaka kutaura
kwetsana ngudza wanga wainadzi background because idamba chiri pani zvakatosenzwa pamurong chapa wakatosvika waliwa watozvibvisa kwazati dizvi nabasa pamusha nababa mukadzi wako ngoti mukadzi uri kuenda kuchechi iwo utanga ita zvakadai pamusha iwo usina kuchechika azviti saka baba wako wanoenda kuchechi unoenda kwaMarange saka baba wako mupostori vendebvu chena kwaMarange saka zvinhu ndoona ndichiona makatauriri awo speech yawo either pashengere kuda kuti kana kuda ndi voice yangu kuda didini asi kuite zvekuti ungagona kutenda kuti ndikabva svika ndomutaura kuti handi kwakati apa ndwangu andinedza plus kuya kwandaita kuno mudzimai wangu chasitozviziva muno kwandari asitozviziva kana mubereki wangu chapa kana namukoma hapana tomboziva machikaudza mudzimai mudzimai ndinoza mudzimai wangu inolingana nababa makatonana kuchechi ndo vandakabva ndati saka muri mupostori ndokwandaitenda zvakatondimisa iwo ndoidzidzisi dzakatondanyatsaona kuti inini ndozviitika zviitika idzi ndiri mwana diki vane kuti ndandosangana nadzo ndikanimbotsvaka kuti chii chiri kuitika pandiri vasvika kuti ndipiwe pasipa sekuchechi asi ndikwandaitoenda kubva kubereka kwangu echa zita ndiyandizvi no one simende ngotangwena nowatangwena itangwena ndienda ndichikuziva tangwena ndiyo yatinongowana unoziva kuti tangwena simende ndeye pachituku saka mukadzi anatombotaurira pa ndakamutaura ndikati mukadzi ndambobuda ndikuenda kubocha nekuti maichika kuti anozoudza vabereki kuti murume ati takunofamba because pesa zvakatoitika zvese zvindotopa ndakataya nemunhu atori manhiri pamusha andasvika ndakutaura mukadzi chava nemunhu andakupai naye vanodai vanguti okay munhu yautanga wanguita ita zvakatongoita kuti musinza kwangu kwangu varodai watanga kuchema mudzimai kuchema ididi naitaura ididi hanzi chii chikumboitika zvauta panapa kudidini kusvika munhu akanga asinza mupango asvika pauta kuti iwewe undedaitira pauri ndekutati ndepolisi itawo nezvayo irikugadzana nawabereki wako asi iwe waruziva kuti ukapinda mujeri basi baba wako usenza urara nemukadzi wako nechii nemishonga asi ukangopinda mukati basi ukandoti waenda washawerenga gore rekutanga rechipiri washatanga kuyaurana nemukadzi wako pamusha pako echa ndopawashawira saka izvozvo ndo hondi yamukona irudaiso kuti ndizvondone zvayo ndopaida kusvika ipa pasi waratanga wapinza iyoyo mukati obva washinoita free saka zvinhu ndabva ndinaona ndikati ainikana nomwe ndikauya kutaura mukadzi wangu kuti mukadzi ndawombofamba ndaodai ndakanaona zvinhu zvakatonetsa ndingatosvikira atoitaura nezvayo kuti waenda kwakati ndabva ndaona ndikati andendonyarare ndakafunda kuda vanozozvionawo pamberi pavo handitika aiwa chakamisa ndamakowa ndapedza mukadzi wemunhu havatiwe naye mukadzi wemunhu havatiwe nani ndewe munhu chitadzo chakakura ichocho zvekuti ukaona panozogadzirwa munhu wasangana nevakagadzirwa aiwa panofiwa mwanangu panofiwa hazvina kujika munguchero vabereki vainizvo vakaita sezvo pari zvinhu vasiri pano asi For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.